Mazimbabwenzi ndati ndikubetserei. Ndiri kuona vamwe vedu vari kuita kunge kana kuti varohwa neshoko here kana kuti vadii hanchanzwisisi. Ndiri kuona kunge vari kuita kanenge kaconfusion ende vari kuita kanenge kakuona kunga takandwa muchoto ende vari kuita kunge kakuona kunga zvinhu zvadzokera masure. Nakomrades, kana spichi kana adresi ichiitwa nemukuru teererai. Kana mateerera analyzai masituations to take important ningirikiri key words pathat particular ningirikiri address. Manzwa komandageza vataura very clear kuti takatonzi nevanhu vekupariamendi mudhara hunzai kuno tibatsirane, nyika ndeyedu iyi. Handiti mukunzwa zvandiri kutaura. Saka kureva kuti they also want to be part of the new Zimbabwe. They also want to get involved. Uko hakuna matenga, hakuna mapurisa, mutemo. Results aripo. Handiti medical iripo. President vari kutokangana zvoti vanogona kutosazviziva kuti vari kutoimpichwa. Handiti. So the best and the honorary thing was to resign. Because vakaita nharo vakaimpichwa vakaitwa found guilty vanoenda vasina mabenefits. Saka dai vaya vari kuita zvavari kuita vatongovaudza kuti varesign. Mugabe anga akuda kuimpichwa akati aiwa regedzai zvenyu ndiite zvangu zvekuresigna. Because hakuna chamunonyeperana kuti anzi mapariamendi vane manhamba amuri kutaura ari kupi. These people ma-MP aya izvozvi nezvakaitika musi wa31 ndo vanhu vari kutya zvekutya zviya manje ava. Handiti ndo vanhu vatori pama1 kuona zvinhu zvakubuda kuti president vakutadza kuziva minista wavo. Ndakambochitaura kuti imi president vari kurwara nedementia varakati tiri kutaurisa. Handiti but zvinhu zvinenge zvichitongotaurika mumacorridors umu zvichitongobuda zvakadaro. Saka ukaona zvakubuda itimizi zvawese. Even vari kuchina uko pavaitaura nyaya yekuti handisi kuzoda kuwedzera makore chichi vaingobvunza vaikanganwa. Pavakataura futi vari kwamutare uko vaibvunza futi igore ripi zviye takapesa rini zviye kuita nhingi gore rino ichi havachazivi kusvika pakubvunza president kuti izvoni muZimbabwe mune train. He had no clue kuti hamuchafamba train muno. And then you call that kuti tina president. In short, president vakumhanya bara ndozviripo. Saka hatingatungamirirwe nemunhu anomhanya bara akaizvo hazvibudi. So hama dzacho newhoever kana vachida kuzobenefita zviri nani vaudze varesign. Sekungosainisa kwavari kuita mapepa ese avari kuluta ngavangovasainisa bepa reresignation zvipfuure izvi. Zvekuda kumirira kuti vaimpichwe vaimbaraswe vazoonekwa secriminal somebody voonekwa semunhu hazvibude. Ngavaresign president vobuda nemabenefits avo. Impeachment is not a good record yekuti president akazoita zvekuimpichwa zvimake sense. And there is no way it can be avoided. Saka ndiri kushamisika unoti kozenge kuchaita makata ndapi maembe uyu garwe kwake uko anotori nevhoku ende arikuda kutodzingwa ezichairman weMarch East atori pama1. Haana kana maMP anokontrola kuMarch East ndiye ega odd one out ari 1 bodzi. Umwe MP waanoti handeitese ndiani mavetere kamepi. Saka garwe mavetere nachazamira nanamudha ndo vanhu vamungataurira kuti vanganetse mupariamendi vangatadzisa impeachment. Havasviki kana 10 vanhu ava. Havasviki kana 10. Saka hamuna chamuri kutya. Chinhu chakapera karechi. President vamhanya bara ngavachizorora vaende kumba vatambe nevazukuru vachikanganwa vazukuru vavo vari kumba. Simple. Chapera kare chinhu ichi hapana hakuna kana zvekumbowedzera kana kusubtract asi kungoti nyaya ingoripo ndeyekuti zvaendwa. Mazimbabwenzi ndati ndikubetserei. Ndiri kuona vamwe vedu vari kuita kunge kana kuti varohwa neshoko here kana kuti vadii hanchanzwisisi. Ndiri kuona kunge vari kuita kanenge kaconfusion ende vari kuita kanenge kakuona kunga takandwa muchoto ende vari kuita kunge kakuona kunga zvinhu zvadzokera masure. Nakomrades,
kana speech kana address ichiitwa nemukuru teererai, kana mateerera analyzai sima situations to take important ningirikiri key words that particular ningirikiri address. Manzwa komanda Geza vataura very clear kuti takatonzi, handiti takatonzi nevanhu vekuparliament mudhara hunzai kuno tibatsirane nyika ndeyedu iyi. Handiti mukunzwa zvandikutaura. Saka kureva kuti they also want to be part of the new Zimbabwe. They also want to get involved. Uko hakuna matenga, hakuna mapurisa, mutemo. Ma results aripo. Handiti medical iripo. President vari kutokangana zvoti vanogona kutosazviziva kuti vari kutoimpichwa. Handiti. So the best and the honorary thing was to resign. Because vakaita nharo, vakaimpichwa, vakaitwa found guilty, vanoenda vasina mabenefits. Saka dai vaya vari kuita zvavari kuita vatongovaudza kuti varesign. Mugabe anga akuda kuimpichwa akati aiwa regedzai zvenyu ndiite zvangu zvekuresigna. Because hakuna chamunonyeperana kuti anzi parliament vane manamba amuri kutaura ari kupi. These people ma-MP aya izvozvi nezvakaitika musi wa31 ndo vanhu vari kutya zvekutya zviya manje ava. Handiti ndo vanhu vatori pama1 kuona zvinhu zvakubuda kuti president vakutadza kuziva minister wavo. Ndakambochitaura kuti imi president vari kurwara nedementia varakati tiri kutaurisa. Handiti but zvinhu zvinenge zvitongotaurika mumacorridors umu zvitongobuda zvakadaro. Saka ukaona zvakubuda it means zvawese. Even vari kuChina uko pavaitaura nyaya yekuti handisi kuzoda kuwedzera makore chichi vaingobvunza vaikanganwa. Pavakataura futi vari kwaMutare uko vaibvunza futi igore ripi zviye takapesera rini zviye kuita nhingi gore rino ichi havachazivi kusvika pakubvunza president kuti izvoni muZimbabwe mune train. He had no clue kuti hamuchafamba train muno. And then you call that kuti tina president. In short president vakumhanya bara ndozviripo. Saka hatingatungamirirwe nemunhu anomhanya bara akaizvo hazvibudi. So hama dzacho newhoever kana vachida kuzobenefita zviri nani vaudze varesign. Sekungosainisa kwavari kuita mapepa ese avari kuluta ngavangovasainisa bepa reresignation zvipfuure izvi. Zvekuda kumirira kuti vaimpichwe vaimbaraswe vazoonekwa secriminal somebody voonekwa semunhu hazvibude. Ngavaresign president vobuda nemabenefits avo. Impeachment is not a good record yekuti president akazoita zvekuimpichwa zvimake sense. And there is no way it can be avoided. Saka ndiri kushamisika unoti kozenge kuchaita makata ndapi maMP uyu garwe kwake kwanitori nevhoku ende arida kutodzingwa as chairman weMarch East atori pama1. Haana kana maMP anokontrola kuMarch East ndiye ega odwana out ari 1 bodzi. Umwe MP wanoti handetese ndiani mavetere kamepi. Saka garwe mavetere nachazamira naMudha ndo vanhu vamungataura kuti vanganetse muparliament vangatadzisa impeachment. Havasviki kana 10 vanhu. Havasviki kana 10. Saka hamuna chamuri kutya. Chinhu chakapera karechi. President vamhanya bara ngavachizorora vaende kumba vatambe nevazukuru vachikanganwa vazukuru vavo vari kumba. Simple. Chapera kare chinhu ichi hapana hakuna kana zvekumbowedzera kana kusubtract asi kungoti nyaya ingoripo ndeyekuti zvaendwa.